Yo, welcome guys for Marco Memes Television. Yeah man. Mise munondisa ndonzi Marco, ndini Marco wacho ma connection maize tinosanganisa dziri kupisa zvese zviri kuitika mu streets. And in today's episode I'm so excited to be joined by Mangongongo. Yeah man. Kuita mapurisa here kuita Yeah man, respect. Mangongongo chiko. Mangongo kangurika clue. Sija cheruri basa Junior Fairgung aka Kadiki one wafambi Mascot. All right. Yeah man. Ndiye wandijoina nasi ndosaka ndiri kunzwa kufara maizia. Chibotudzi nezve background yenyu tisati tanyatsopinda mune zvizere pa tayo sterobekwa retwa Kelvin Maruza. Ndobva kuchita unzengeza 1. Zengeza 1. Yeah, real. All right, ndokwa makaberekerwa. Ndokwa ndakaberekerwa. All right. Yeah. Zvimangoma izvi makafunga seko. Zvimangoma izvi ndakatanga ndiri mudiki. Ndatanga ndine 10 years ndopa ndakatanga kubata mic. 10 years. 10 years. All right. Yeah. Izvo mune makore mangai? Izvo I'm 17. 17. Yeah. Okay, munoimba type ipi yemusic? Ndiri planning zimdanzo zvangu but paiswa mabhilidi mesi ndoimba ngori musician. All right. Yeah man. Hip hop munotobata futi. Ndotobata futi. Zvokutoti izvo tikatombo kuti mutitsenurire munogona kutsenura ke hip hop. Yeah, zvopera. All right, chichakaita kuti mupinde music industry and muzochoose danzo. Ndangokura ndingori Jamaican family. Mutaura wangu ngoita zve music. All right. Saka ndangokura ndingori munhu wemusic nchingofara kuita zve music nchikura. Panongotera ndingoita zve music izvo. Zve music izvo. All right. Ko wakadi kuchuzwa kana hip hop kana imwe yaye nekakukumisira danzo. Ndisabaita kuti Jamaican family ka. Danzo kadangorekera ku Jamaica. Panongoti kanoita se ndikangoita izvo. Ngoita izvo. Ndena akakunyatsa kukumotivate ku Jamaican aunonyatsoti uyu akandimotivate kuti ndinyatsopinda mangoma. Ku Jamaica kuna. Ndamotivatwa na Junior Sprague ndanonimotivate. Ndiye anokumotivate. But wangomboti zvoni zvo Jamaican music. Jamaican music ndo yakakura chitero namdhara. Saka ndo yakadarekera kudanzo saka kunonda ndarekera kusimdanzo. All right. Ndo zvandikutaura. Yeah man. All right. Junior Sprague. Yeah man. Watu wakatanga ne 10 years ndizvo ndi 10 years. Kopa kuzokunyatsopinda mu studio. Pazona studio ndakatanga kupinda manje. Manje warini. Manje last month. Last month. Last month ndakatanga kupinda mu studio. All right. Pesa apa ndangoita zvekunyora ma music angu. Ndisika apa ndasanda ni idea kupinda mu studio. Pa ndazinoti ngandisi ndimbopinda mu studio. Yeah. All right. Doti umbotudzo mamwe challenges wakasangana nawo and chinhu chakaita kuti uzonyatsoona kuti izvezvo I think ndokwanisa kupinda mu studio. Kuziva mbacho sometimes unozonoti vanhu vamwe vari kutopusha mawekisa zvitoenda iwe tongochengeta mangoma mabhuku hazvibatsiri kuchengeta mangoma mabhuku kana mufoni ka vamwe vachitoimba vanongori panamba rikandese yambopinda mu studio munoti ndingakwanisa kuzvigona wei vandoona dai wabhuku zviri kutoita. Yeah man. All right. Saka maakaunti enyu akamira seko pamasaisai? Masaisai TikTok Mangongongo official, Instagram Mangongongo official, YouTube Mangongongo official, Facebook Kelvin Maruza, Instagram chero. All right, Kelvin Maruza. Ko mamwe amambotaura ma junior chakadaro junior what junior? Ura Junior Fairgung runyazikana ndoti Mangongongo official. Mangongongo also kuzochinja zita. Azochinja kuchinja ndichazochinja na pambira apo tambodai so but kuti Mangongo nongoramba ringoripo kuzi ndoro nonyazozikana nebasa. Alright. Zita rakabva kupora kuti Mangongo pane madezi ambopisana kuna ngala chinzi yafambe madeko chi maganas chi saka datoenda ntori mudheri vanoti kuna ngale maganas akuti afambe madeko chafu chapindwa nemauto ka zati ndikazvitochi Mangongongo mapurisa afambe Mascot. Alright. Vanozvo ngatongopera vanati kutangira ipapo. Saka muri wafambe Mascot. Afambe Mascot. Yeah man. All right. Zvokuti izvozvi munogona kumbotiratidzira kuti zvimachokwadi muri wafambe Mascot. Yeah, afambe Mascot dare guru clan. Dare guru. Muri dare guru. Aiwa. Titangosainwa kusaina takatosaina pamweya panyama ndo patangomira tingosainwa chiti. All right. DJ Chimondbe Chuni. Tumbonzwa kune vafambi veMascot Mangongongo. Yeah man, real. Yeah.
big up Marco. Yeah, man. Manga funza kana sudi reka ndiva udzi chipo chakabva kuna jaja iwe wona hapana anokwanisa kuchisotsa ndezva Mwari hapana kwanisa kusota ndati mangoma ndiri kuimba nesimba pese pandichasvika sepomba ndoputika mamero pandosvika zvinova dzimba saka rega ndimboimba ndivaudze kuti nini mangongongongo ndikwakweshanova pandosvika ini ngoma ndodzigona handife ndakabata uri mushonga mangongongongongo ndikati nini mangongongongo ndikwakweshanova pandosvika ini ngoma ndodzigona handife ndakabata uri mushonga mangongongo vafambi vemaskateni vana vado kadiki kwani mangongongongongo ndati ndauya kubroadcast kuredhiyo kusteriyo ini ndopakura dziri nziyo vanondiziva kuti ndiri manziyo pese pandosvika nini munhu wacho ndina mako ngoma ini nandisi wemapato pese pandosvika ini ndichigona ndine munhu wacho pandinosvika ndini futi chino chacho saka ngoma ndiri kuimba nesimba pese pandichasvika sibomba ndoputika ndambotaura rega ndimboshaura kuti agasike kutanga agasike kupesira ndata ndikoperespaga ndogarwa naspaka zvikusvika pakuteswa mangongongo ndati vafambi vemaskateni chabva chapindirwa mangongongo vana vadodada ndati chipo chakabva kuna jaja iwe wona hapana anokwanisa kuchisotsa ndezva Mwari ndati hapana anotosota ngoma ndichigona indi ngoma ndichiponda ndati ndenge ndakachena zvisi pafashani ateshani semsoja ndovaresa ateshani kangani ngoma ndiende patani rakabva futi kuna madikwani ngoma ndiri kuimba nesimba pese pandinosvika mamero zvinova dzimba vacharwadziva kuti mukadzi atone mimba saka ndosaka ndichiimba kusvika zvatonaka kungeti nemukaka ngoma inini ndinodzipedza pandichasvika ndinoita zviti zvekusvika pese ini ndichiedza mangoma manyorere kana kuti rufungwa ipapo but mune makanyatsonyorere ndakanyora aripo right nonyatsonzwa kuti maimbiro enyu naJunior Spraga zvakanangana makatombosangana here naJunior Spraga? Hamsati. shuro yangu datusangana naye hamsati. Alright, mukuti chiko nefashi apa fashi pakamira sekoni 17 fashi ndakatonyora form 4 ndatobuda ne5 masubject saka ndomboita music but pane kakosi kandichazoita zvangu apambira. Utotarisira kunyatsozoendera mberi nemabooks here kana kuti udongopirira pamwe ndichita kakosi but ndinyafokusa nezvemusic because I believe music is my life. So kuti unotozifila kuti music ndokwako cheko ndokwangu cheko man. Alright, my DJ usati wati pachimwe chiunoisa edo tumbondudzira zva manje wati wakatanga last month uri kuona seko support yauri kupiwa nemafriends veukama mastudio kwari uenda amafriends andingachitosimbisa so far handisati ndane kana comment yambo yakashata pese pandotoimba pese vanhu ndotosiya vachitonakidzwa zviti vanhu tosiya vachitotaura kuti aiwa zviri kuramba uchipusha. So far ni mashows akatomboatendere kana kuti uchingori kungodai nekudai? Ndakamboatenda kwaNgwambi. Pa 20 anniversary kwaNgwambi ndokwana kumbari pa Zebra Village. Ndamboperform. Wamboperform? Vanhu vakakutambira sei? Bu. Zvakatopera bu ndatodzoka ndikati $20. Zvakatopera bu. Zvakapera mushi. Ndo wakatoona kuti haya ndikanyatsopusha. Panotopushwa. Koma drugs unoti chiko nema drugs because munozombukakata aipapu avati inini I'm different from ndasiyana inini ndakangotongokura zvanamuta ndakura muJamaican family toda zvingori clean
Alright. Ansana bana madrugs ende azvitori mumandiri. Azvitori mama. Azvitori mumandiri. Saka unoda kuti chiko kuna vanorova madrugs. Hakuna madrugs ngoti aiwa siya izvi masini aya yakashata. Life inobenda inogumira munzira hakuna zvakunoita sei kwaunosvika nemasini aya. Alright. Antu anokukurudzira kana wasiya mungunamata munhu anofanira kungotenda chekutanga kandi Mwari because ndo anoita kuti ndisvike panapa saka Mwari ndo chekutanga. Uri kutarisira kuenda kupo nemusic? Ndichatoimba music zvototi ndichangeda kutoningirikina ndakutobuda munyika ino ndichitoshidzwa nevanhu kunze kwenyika. Handitobhiliva mazviri ndotogara ndichitomboonesa tumaningiri maiziya. So far une mavhidhiyo here awataita pamusic yako kana kuti ndingone one. Ngone one video. Alright. Ladies and gentlemen, nyatsotirei zvakanaka pano paMako Memes Television tinoita zvese zvinechekuita nemedia tinorova maiziya. Kunonoda mavideos vanoda kurova mafotoshoots ipapo maiziya, namba ndo dziri pascreen pazasi apo. Do not hesitate tibate chero muri kwamuri ikoko maiziya. Ameno kungava kubhinga chinhoyi kwekugweru ameno wherever you are tingori kwese ikoko maiziya. Kana muchingoda kungobatsirwa nemafotos epamuchato pangava panhamo zvese tinoita ma-indoors ma-outdoors. Don't worry about distance kuti hanzi hechichichi tinouya ikoko kwamuri ikoko maiziya. So mukoma Mangongongo tinorova mavideos akaipa ipapo chaiyo maiziya. Saka musakangana futi kuenda kunofollowa mangoma mukoma Mangongongo maiziya. So far sataziva kuti kwane matracks, mune matracks mangana marelease so far? 2. Alright. Munokwanisa kumbo alright chaita kuti muzomanzwa maiziya vasati vabuda timbonzwa matracks avakarelease kuti akamira sei, but maonero andaita mukoma Mangongongo is one of the best musician so far zvokuti ndikutasira kuti nama mayang anonzi machi mayang chakadaro chidaro anopiwa vafana vechidiki vachangotanga kupinda music industry. I'm sure kuti at 2025 mukoma Mangongongo vanenge varipo, so kuti vange varipo tikumbira support yenyu muende kuno subscribe, like comment amaiziya mufambiswa mangoma avo and kunenge vachida mashows munobata mukoma Mangongongo. Don't worry tichaita zvekuti vasiye madigits avo pano tichingopedza tisati tapedza chirongwa chino maiziya. So mukoma Mangongongo nanzwa muchiti munorova even hip hop. DJ uri padhuze neinstrument rehip hop DJ asi padhuze neinstrument rehip hop chimbotipe chiro riri padhuze waiziya timbonzwa from mukoma Mangongongo maiziya, so that munoenda muchinyatsoziva kuti muri kunonakidzwa nemangoma. Mangongongo vana vadadadadada, devil is a lie, God forever. Mangongongo names kana prakazivana prikawanana patakatanga isusu kutosasana pamuchato ndo pricharonga kunochodana tamumba twesana rudo kutodanana tichashafela rudo sepampaka zvichanaka kuita unge tine mukaka ndobuda out na baby wangu tonospakwa tichipanana tuma sweet food kwete zvekuti akwandati rero ndiro rinondinakidza baby paset pang achindivaraidza semugomo wemvura ndichatozadzisa na baby wangu atimbofata kuita rudo iroro ndiro rinondinakidza baby paset pang achindivaraidza semugomo wemvura ndichatozadzisa na baby wangu atimbofata kuita rudo iroro ndiro rinondinakidza baby paset pang achindivaraidza semugomo wemvura ndichatozadzisa na baby wangu atimbofata kuita baby wangu dai uri satani ane tsitsi dai vaivava usiri mhiripiri uri kaflefa kaswichili baby ndinewe I feel like ndiri mundege ndiri kwenda mhiri auna kumbondidira kana mavhiri kana kuda ini zvandiri kana mbiri wakangoda inini zvadiri ndati nemusikana parakazivana parikawanana patakatanga isusu kutosasana pamuchato ndo isongi makainyora ngeman
yanyorwa yakanyorwa Yeah. iripo iri pamatracks amakati isati yabuda iyi asati atopinda mustudio ati soon atindapinda. alright iko malyrics motivation makawana kupo malyrics patakatanga kudanana zvo zvinongoya musoro zvinhu zvinongoya musoro but muchimoko munacho here achimwe nacho 70 years une chimoko zviripo panacho panacho mawani muri kuita zvinoshura ka muri kuita zvinogara zvakadai panacho mawani. alright zvatava kuda kuita paka takuda kuenda kunopendera chirongwa chedu maizia saka toda kuti tingorova futi rimwe gaga 2 minutes tichibva tatipedza chii chamunoshuvira kunge muinacho zvamanje manje chamunoda daenda ndine this and this I think zvinhu zvangu zvaida inini ndokoshuvira kuti ndingwano manager anokwanisa kuti asi kundibalancewo maworks angu kuti ndizondionekero pamipi kuzeti nawo handina tomboti anonisa pamipi malingi malingi mashoma handikati mashoma nenyepa nditori namalingi ore ekutoti hanzi ndingabva ndasvika padenga but handoshuro changu kuwana kana manager anonsviso patop alright ndo chete chaunoshuvira kuti handikawana management zvinhu zvese zvinenge zvarongeka zvese zvinenge zvakarongeka alright management iri kudiwa kuno maizia kana wakanyatsotraina zvemanagement music unogona kutibata panhamba dziri pascreen ipapo maizia tobva tatokulinga namukoma mangongongo aizia yaman alright tipe stage reading my DJ yaman manganganga vana vadadada manganganga vana vadadada ndati ndiri kuimba ngoma handichamire maya nditori boma pandichasvika ngoma ndichiponda ndo pachaona kuti handizi ndonda ngoma ndodzikona saka rega ndimboimba ndo zvandikazvarirwa ndo zvandikasikirwa saka rega ndimboimba kwete zviya zvekumiswa ndaramba ndichiimba njingokanga ndati ndinge ndine ati manheri umasikati ndakarova smati ndinge ndakageza ndiri vati funza kana sude vese kubva nhasi ngoma ndichiimba funza kana vodaxi ndikupusha maweksi no time futi relaxi ngoma ndenge ndichipenya mudenga kunge mafireworks ndati funza kana M2K kuti andidanane nanamaideyi paipa ndaibva vainzeri kufepi saka rega ndimboimba kwete zvekutamba kwete zvekuseka ndati handisi kuzopera simba ndicharamba ngoma inini ndichiimba kusvikira zvaita naishe vemunana ndo vanoziva kwangu kwandichagumira ndati ndiri kuimba ini ngoma dzangu dziri kunaka kuita unge tine mukaka kumusha tobva tanoti atori magaka saka ngoma ndenge ndichiimba ndichispaka ndati ngoma ndiri kuimba kwete zvekunyepa kwete zvekuseka pese pandichapinda ngoma ndichitoimba to pachaona kuti ngoma ini dzangu dzese dzinotonaka ndati ngoma ndiri kuimba mukoma handisi kumira kumbo rova mangoma ndicharamba ini ndichitoimba kusvikira zvaita ndati pandikutangira ndopaziya ndicharamba ndichingopusha svikira zvaita I can't fear nothing yazvimboita mumzi wangu vakanditi ndiri ndimba mamero vachada kuya kuzovhiringa asi inini changoramba ndakabairira jaja bless pindirai toda zvigweta unani maplans angu ese asazoendawo pasi ndovaziya ndana scorpion king kandafa yazi pandinoshana nondiona kunge baranzi yaman mukoma mangongongo my DJ. Oh, my DJ. Lower the tune, my DJ. So mkoma mangongongo. Yeah. Ndapi matista mnotasira kuzoshanda nawo. Utawa ndi Sprague. Yeah. Ndiye chete hakuna umwe. Mutana chana Sprague. Munoimba kuti mukashanda na Sprague zvinhu zvenyu zvinoenda mberi. Zvinombiri. Alright. Saka mungada kuti chiko kuna mukoma Sprague just in case vanogona kungosangana nawo nevideo renyu. Kuba Sprague dasangana nawo ngawandione. Ndoshuru changu chuchu. Vakuone. Afana wachitondiona. Alright. Mukoma Sprague tine
big one of your biggest fan. Not a fan. Ndiri mfano wake. Uri mfano wake. Aramba kuva fan. Andifano wake, ndiri mfano wako. Ada kuonekwa neGenius Praga waisiya mumboro 1 2 3 maweeks topane shuiro yako. Saka tinoshuwa Genius Praga and nevamwe vari kuona vanokwanisa kutisvitsirawo naGenius Praga. Please tisvitsirwe kuna Genius Praga maisiya. Tikwanisa kuitawo kuti mukoma vedu vaende kumberi maisiya. Mufano wedu wechidiki toda kuti angoendawo kumberi maisiya semamwe maartist. Hakuna munhu anongotangira pamusoro, munhu ese anotangira ari pazasi, tichitokwidza tichienda yamani. So DJ apa taudomborwerwa one last time tobva tangosherwa madetails namukoma mangongongo maiziya tobva tapedza maiziya tobva tatopedza zvepapo. My DJ mangongongo vana vadododo ndati lefi lentusevevi aloni wenyamana zvakabaka osida kuenda kana zvadzima sefoni right now anajodhasi marukasi ndiri kuvaona ndiri mudenga fanika droni vanoda kundibira chipo anatsotsi manje ndakavabata nemufaro kunge chidhakwa chakabata atori makotsi vanouya nekuseri nekugotsi asi ndakachengetedzwa naMwari andina losi saka wenyama anditaste kunyangwe andifadze kunyangwe mvura igase inini anditaste wenyama anditaste saka wenyama anditaste kunyangwe andifadze kunyangwe mvura igase inini anditaste wenyama anditaste. One more time, my dear. Done. One more time. Yeah, one more time. Mangongongo kadikibani ndati inlefi lentusevevi aloni wenyamana zvakabaka osida kuenda kana zvadzima sefoni right now anajodhasi marukasi ndiri kuvaona ndiri mudenga fanika droni vanoda kundibira chipo anatsotsi manje ndakavabata nemufaro kunge chidhakwa chakabata atori makotsi vanouya nekuseri nekugotsi asi ndakachengetedzwa naMwari andina losi wenyama anditase kunyangwe andifadze ndati wenyama anditase kunyangwe andifadze kunyangwe mvura igase inini anditase wenyama anditase wenyama anditase kunyangwe andifadze kunyangwe mvura igase inini anditase wenyama wobova taiti ndevedu asi vakatipondera pasi senyoka menyu ndongoshingirira kuna Ishe Jesu kuti ndisatwe apeta ndifanika sesu mulife medu munana Judasi pakutoda kutungwarira unefukasi museko mazara mavinasi uchati uyu ndiye wako komo wangu mako iyi achikuchira utsinye samambo Faro wegazviwanire nguva yemufaro wenyama asati asvika ipapo nekuti kumpepe ndiri mudenga fanika ndege wafambi vemaskati ava mukete wenyama usaiti aziva plans ako ese vakawanda vaitondishora asi andichatambire zvese mangoma angu achadiwa nevakuru fanika masese ndati inlefi lentusevevi aloni wenyama ana zvakabaka osida kuenda kana zvadzima sefoni right now anajodhasi marukasi ndiri kuvaona ndiri mudenga fanika droni vanoda kundibira chipo anatsotsi manje ndakavabata nemufaro kunge chidhakwa chakabata futi atori makotsi ndangenira ati manheru masikati ndakaruva smati nenge ndakageza ndiruve vhati vunzakana nasti wenyama anoda kuwanza maplati masasi really ndari chat yeman alright vanoda kubata vanobata sei vanobata 079 424 622 yaman dzokorodza zvakare 0779 424 622 yaman tochiti pamunongobatika dzokorodza maplatforms enyu mamwe munobatika pa TikTok Mangongo official yaman Instagram Mangongo official YouTube Mangongo official then Facebook Kelvin Maruza yeah, Facebook Maruza yeman Maruza yeman dota pombotuira pane tongora tenda achida turoitwe studio but dotongondowira 1 pane masongo akarelease alright kangorika so tunokwanisa ukarowa chero neinstrument anda yeman asinya mawats my DJ but ndarowa ndamborowa 2
maruwa zvangu Wamaruwa. mangoma yayo iyo yandabvoimba yoti yenyama iyi ndiyo yechitui yekutanga ndo yandabvoimba yanchiti pandikutangira ndo paziya mamero kachi saka pa ndo respect mageneral my father dausiya ndarwara spraga pa any instrumental isaka nuna isaka na instrumental ru any instrumental nokusenda nguspect mkoma wangu any instrumental manga apa ndakutaza Emmanuel ndira Junior Spraga Emmanuel unyongolo da no never sendless lie ndati uva utse mangoma aya ane maruzi mutambo kuno autambwe nemafudzi. This is not a good to, it's a bad news. Ndiri gonmando uja futi nabada uzi kwadisi tufuti adina ngozi. Uva utse mangoma aya ane maruzi mutambo kuno autambwe nemafudzi ndati babandi baba vakatsa mwavanoro mashaba ukatiza kunge muno ababa rure vachirerutsa dare ravajanutsa ndati andikopere Sauro togarwa na Sauro zvekusvika pakuiswa tatu fesi ya Sauro ndamwa zvese ndane jinja yekumisa mabs mabathroom singa vaningi nda mbudzi kudya mfenje ufananyina waruvanginya saita msarinya usa wanziginya akuru manze vanokusarira mani pakutipira mangoma aya iyaya kunge gwaya vostriri haya dare guru ngoma andicharitaya iwombe ite emba mangoma ya ane maruzi mutambo kuno hautambwe nemafudzi. This is not a good to, it's a bad news. Ndiri gonmando uya ndakabata uzi kwedu isutu futi aina ngozi. Yeah man, road and that is set. Yeah man. Yeah. Mazone na mega maize. Please enda kunoona zviri ku YouTube ya mkoma mangongo ngoma izi muno support yenyu ndiyo yatikukumbira zvikuru kwazvo. Please musingakangana kuti vesoda ma photos ma videos ma whatever zvinechekuita nemakamera zvinechekuita neentertainment, do not hesitate kutibata pa number dzetu pa screen apo. Usatombotadza kutibata because tinorova basa. manje doti muzonoona video ratichaitira mukoma mangongongo zvikangofamba mushe munoona type ma videos atinoita right. Ndio patagumira pano. Musikakangana kulike na kusubscribe na kucomment na kushare maize. Please guys, thank you for watching. Thank you very much. Murambe muchikombererwa na Mwari. God bless you. Yeah man, my DJ. One more time. Yeah. Thank you guys. Thank you for your support. We love you. Pull up my selector. Manga Emmanuel unyongolo da dare guru Emmanuel no never senseless manager patroni uyo unozvita mambo bwewe awizi magita aitendekeze wumucha kuzi tioneke wondipfeke wo Chicago pussy no masara musadhipisire pussy murukuda oro pisi kenchusi. This not a good, it's a bad news. Ndiri gonmando uyanda kabata usi kwedu isuzu futi aina ngozi uva utse mangoma ya ane maruzi mutambo kuno hautambwe nemafudzi. Respect your fuzzy to avoid noise ko fuma kupisa kutora mayusa uva utse mangoma ya ane maruzi mutambo kuno hautambwe nemafudzi. Respect your fuzzy to avoid noise ko fuma kupisa kutora mayusa ndati babandi baba vakasanga vanorowa mashaba ukatiza kunge muno apa rure vachirerutsa dare ravanyambutsa ndova yochitsa andikopere Sauro nogarwa na Sauro chekusvika pakuiswa tatu fesi ya Sauro ndamwa zvese ndane jinja yekumisa mabs mabathroom singa vaninginya mbudzi kudya mfenje ufananyina warovanginya saita msarinya usa wanziginya akuru manze vanokufarira mando kutipira mangoma aya iyaya kunge gwaya vostriri haya dare guru ngoma andicharitaya iwombe itempaya mangoma ya ane maruzi mutambo kuno hautambwe nemafudzi. Respect to fuzzy to avoid noise ko fuma kuza kutora mayusa real and that is state dare guru unyongo la yeah man
ndakashamisika zimsilebu pa insta yakundiposta chipasi anga kundisa paposta ndanganda kubhadharumwa ndanganda kukosta panga pasina nguva yekuwesta masitangari papoti ndakasvika nedasta to pandakasvika njima zima fasta ndikati ngave ndikumbova ndimutsanya mbonofasta wangu tenda maancesta dare ndati ndiri kukonzera disaster patani yacho ndakaimaster ndosaka vachinditrasta ndodiwa nemarasta magesa nemapasta manu ndati ndiri kukonzera disaster patani yacho ndakaimaster ndosaka vachinditrasta ndodiwa nemarasta magesa nemashuwa hapana nguva yekuwesta ende hapana nguva yekuwesta ende hapana achakwanisa kurisisa kana kumisa futi supagesta ndinenge mwendesa futi chazesesa kunge mangoma mukoma indorebesa nyasoteresa kugonesesa mungoma zvinodasa dare hombe disaster ndakaimaster ndosaka vachinditrasta ndodiwa nemarasta magesta nema big up Chip Town, respect and mask can live all long. It's your boy Mangongo aka Kadiko one Junior Fairgong, respect and manners. Real and that is chat. Yeah. Thank you. Yeah, thank you and to you.